ZERA has increased fuel prices, pushing them above the $2 mark as costs continue to rise. Diesel has gone up from $77 to $2.05 per liter, while petrol has increased from $71 to $2.17 per liter. Sadabena mashoko obuda panguva ino atinyatsongokuva kunzi munyika yeZimbabwe upenyu hwakuvava manje. Vana tagurei vanyatsozivikanwa kunzi ndo madealers efuel panguva ino zvava kuita izvi zvinyatsongokuva kunzi vinyatsokufixisa kugara munyika yeZimbabwe. Subscribe or like out on the bell icon. Crime wachinobudanyira chiti the increase is mainly due to growing cost pressures in the fuel supply chain, including higher import cost and global market instability. Although the government says there is enough fuel in the country, it is reviewing prices regularly to avoid shortages and illegal reselling. Authorities are also working with the suppliers to use alternative supply routes that are not affected by the Middle East conflict. In addition, diesel imports by road have now been approved to improve supply. The government says it is trying to keep diesel prices lower than they could be, especially to support the sectors like transport, mining, and agriculture. And posta this statement ramurikuona rareleaswa neZERA rakanzi petroleum prices March 2026. Amurikuona macost diesel blend in Zimbabwean dollar and also diesel and blend in US dollar per liter. Ndo patasvika apa muri Zimbabwe upenyu ndo zvavakuita munyika yeZimbabwe panguva ino kuri kuonekwa kunzi prices they are skyrocketing. Kunyatsongoonekwa kunzi as zvigananda zvinoonekwa kunzi ndo marunners ezvinhu zvakadai. Panguva ino nyika yeZimbabwe yava kurwadziwa kuchionekwa the same people who are panel beating mutemo yenyika yeZimbabwe vachida kuamend the constitution ndo vari kuti nyika yeZimbabwe zvinhu zviri kuendeka. Tima projects akawanda tiri kuimplementa ita kuti nyika inake, but vasingaresolve these issues. Pina comment section medu nzofungura email kuti pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chita on the bell icon.